Kwedu kuno mabuja magona chere tauya tiripe kachikwereti kanozoroka maricho anenge atibata rekai tikupei nzomamuko nyasi ipapa nyasi vanhu vari kupemberera zuva raana mai International Women's Day pachirungu pasi rese tirikuti makorokoto makakosha vana amai munhau kunomupurisa akahwadzisa vanhu nozuro achipfuriwa akapfuriwa akapfa kwai anonzi Cassandra Hove ndiye akapfuriwa akapfa kubulawayo ndiye mumwe wanhu wanga vari pamapurisa wechidzimai basi wanotera hana gororo akatopfuriwa ari kuterana nokudzingirana nombavha dzinoba dzakapakata mweya wacho ngauzorore murugare ipapa anga abva kuburitsa kavhidhiyo paTiktok ari kutoimba kuti ipaiwo upenyu hwakarepa ndichengete wapwere wangu zvinhu hazvaita kuhwadza mandiwe rekai tigoona kuti hurumende ichaita sei nonyaya yacho tsaona dziri kuramba dzichiingidzira mandiwe nozuro uno kwakuno tsaona yakaitika paChristmas pasi kwaMutare kwakatogwarashiwa vanhu vana anogonyeti mandiwe pakaita kunyangariwa rakatenda zvaro kuya vanhu bva razorara nomanhede mandiwe paribe chizvino ipapapa unobva waita kuona kutoti kunyangaritsa kwemugwagwa yedu kwakaita kunyanya apawo kunyangwe vanoita zvokubatsira vanhu vanenge vabatiwa mutsaona wayo wese wakatora nguva hawo kuti wasvike ndo zvimwe zvinoita kuti vanhu vazochimbidza kupfa mweya yawakapfa dai yaramba yakazorora murugare hurumende yeZimbabwe kwaipapa yakutoti isusu taada kuenda kuBRICS taada kuti tipindewo muboka roBRICS nokuti rino nyika dzakaita sana China, South Africa nana India nana Russia haiwa rekai tione kuti vanenge vachiita sei kuti vachabvumiwa chere kana kuti vacharambiwa heno rekai tirambe tichizviringa masoja ari kuramba achichinjiwa mandiwe wendo huno 5 Infantry Brigade yokukwekwe kwai yakabisiwa Brigadier General Puleang Siziba kukabva kwaisiwa Lawrence Munzararikwa vari kumbochinjiwa kuita kuchokochiwa mandiwe somakadhi rekai tione kuti zvinosvika kupi peno mukuru uyu ari kuti zvinochinja kuti achabisiwa newewo vanhu vachewo ari kukangamwa iye kuti nevanhu vakamubatsirawo wese waindosekerera wachisaruta Mugabe rekai tigoona ipapa kuti zvinoenda nopapi asi pakaita kunyangariwa nyasi kuChegutu kukanzuro yekumaruwa Chegutu Rural District Council wadhi yechitatu kuno vanhu vatatu vari kukwikwidzana musarudzo ipapa WZANU-PF ari kumira akaringana ano vamwe wairipo kare wakati takazvimirira vegani ipapapo kare ndo zviribodzizvo zviri kuitika kunotoni kuwadhi yechitatu makanzura anga aripo ipapo akapfa ese ari mairi tikundoramba tichiringa kuti zvinotekaira sei ndofunga patinozodoka panozosvikawo nguva dzomanhokonhoko aiwa tinenge taakutoziva kuti mbanani wahwina WZANU-PF wakamirira vari kutoti aiwa tikuhwina rekai tirambe tichizoringa zvedu tati tirambe tichinyepana mandiwe kutoti vanogara munzvimbo dzoHarare gongwarirai kutenga howe kwese kwese nokutoti vanhu vachiri kuita zvokuenda koba howe kudhamu roChiwero apa iro dhamu rakasvipa howe dzichiri kundopfa zvinhu zviri kundonetsa ipapo mukatenga mukadya munokona kuita kadzionere mandiwe kushamba kwomubodzi nokutoti panenge pachiri pechisvini ipapo vanhu gongwarirai kureka kutenga pese pese howedzo hurumende iri kuti iyo yagotora dzimwe dzimotika apo kare dzokudzimura mwoto kubva kunyika yeBelarus vari kuti iyo dzatatenga izvezvi dzapfuura 100 manje rekai tigoona kuti vanenge vachiita sei tinenge tichikunyepai hedu kuti zviri kutekaira ano papi nopapi ipapa makanzuro okumaruwa ari kutotandawo kupuwa dzimotika dzo mandiwe unondombwa iwe
rekai tione zvedu kuti zvinenge zvisvika papi chaipo. Tinoramba takalinga tichizokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Kuno vafundi vepachikoro choHarare Polytechnic vari 32 wakaenda kuChina ipapa kofundisiwa zvinhu zvomechatronics. Tinenge tichikunyepai kuti vanenge vari kudini, kwaiva vari kuenda pachikoro choNingbo Polytechnic College. Aiva kuti makorokoto, rekai tigoona kuti pavanenge vapedza vachauya vachabenuka inochere kana kuti vanenge vachiita sei vachibva vasenza ikweyo kuChina ko. Heno mhanduwe, ticharamba zvedu takazviringa kuti zvinenge zvienda nopapi, tinenge tichikunyepai. Kuoma kwaita upfumi munyika kuri kuramba kuchihwadza izvezvi. Kambani yoFood World Pokare no Trade Center dzati wakomana tichazvikona baizvi, tibatsirei tirege kugotorehwa zvinhu nomakambani atinozvikwereti nawo, business rescue pachirungu. Unobva waita kuhwadziwa idi kunatsa kuona kutoti upfumi hwenyika hwaita kuvhiringa vazhinji. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti vanozvikona chere Pokare kuti zvinoperera papi, tinenge tichizokunyepai. Nozuro uno chikwata choyadha yamagaya chagoita 0, chicken inn ikaitawo 0. Ipapa nyasi kuchatamba tail 1 no triangle, kuchatamba ngezi platinum no green fuel. Ipapa Bikita Minerals neMWOS wakomana wekubheja vanenge varipo ipapo vachiringanawo zvinouzvu. FC Platinum yaisiwa pabodzi pono Manika Diamonds. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. ZPC Kariba iri kuda kuedzana masimba anosimba bhora. Rekai tione kuti zvinenge zviperera kupi Pokare. Rentals yabenza ZANU-PF inenge iri kutamba noDynamos Dimbare. Tinenge tichikunyepai kuti mbani anenge aja mumwe Pokare kuti zvinenge zvapera sei. Toringa edu dziri kuitika pasi rese. Kuno vanhu vanomwe wakapfuriwa wakapfa pano imwe nzvimbo yokutandarira muSandton kuSouth Africa inonzi Soro. Wakomana idihwi, vanhu vari kundogwarashiwa mhanduwe zvakaita kunyangariwa. Izvi ndo zvakaita kunyangaritsa izvi. Dai wakuru wenyikayo wagoita kuti zvireke kugoramba zvienderera mberi. KuKZN kutonzi kuno vanhu vakanokora muhomwe inofanira kunge iri kubatsira vanhu vakairiwa nemafashamo omvura aye kuKZN. Unobva waita kuona kuti vanhu idihwi mudiro wemari wakaita kudari. Rekai bhaibheri rigoreketa kuti kuda kwemari ndo kunoita kutanda kunyangadza kwakanyanya. Zvakaita kunyangariwa izvi. Rekai tigoramba edu takaringa. William Ruto kukinya naRaila Odinga wakutoda kubatana manja. Waona kuti tinojiwa tikapinda mubodzi. Wakutoda kubatana manja kuti wakakaritsane pamasimba okuvhoterwa mugore ra2027 iwo naiye Chagachuwa. Rekai tione mhanduwe kuti wachaita sei peno wachachagachuwa naiye Chagachuwayo. Rekai tirambe takaringa. United Nations mabharani mukuru wayo Antonio Guterres agototi wakomana zvaakuitika munyika gore ra2025 zvakaita kunyangariwa. Nyika dzaimbobatsira kuti masimba owakadzi aingidziwe dzaakubisa mari dzawo ikweyo wakundoti tikuzvidaba. Unobva waita kuona kuti pakanyangariwa. Ipapa zvese zviri kutanda naiye Donald Trump. Idihwi. Iye Trump agototi aiwa ndikuita musangano wevanhu vanoita zvomari yomagetsi cryptocurrency. Mbani agozviziva izvi. Ndiye munhu aizviramba akazoona kuti ndinokona kunota. Rekai tione mhanduwe kuti zvichaperera papi. Ipapa murairidzi wechikwata choManchester United Amorim wakuziva kuti mazuva ache madiki akusedera kuti adzingiwe paye. Agotoreketa kuti inini ndichapuwa banguwa somupirwo wakaita nguwa kuna Teta woku iyo Arsenal. Inini ndiri kunyimiwa nguwa mhanduwe. Ndotozviziva kuti vanondipa banguwa yakawanda. Adzingiwa uyo. Motogara maziva kuti manji makuno yano
anenge adzingiwa uyu tichakunyepa hedu pazvichaitika asi zvanyasi uno regai timbogumire pano kwedu kuno ndini wenyu Mhanduwe Onhau.